Ese wauya havana kumboti dziva richinjwe. Mudziva imomo mavakarara vari ndo mavakangozoratidzwa kubata kwaMwari kunoshamisa. Saka imharidzo yakandidzamira zvakanyanyisa kuti tinopabasa rimwe chete iroro, umwe anokohwa umwe anotadza kukohwa. Saka chakakosha ndechekuti Jesu havafanirwi kusiyiwa. Hatifanirwi kuwana patinombovarayirwa tombofamba tiri tega. Saka vadzidzi voshambira ndakayambira nekuparidzirawo nyika yose kuti whatever munhu kwaanenge achibata mubati womaoko kwaanenge achirarama, rega kumbowana rumwe rutsoka rwaunofamba Kristu vasipo. Amen. Vadzidzi voshambira mugungwa koedza vasina chavabata. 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 She Jesu vakati vasvika koedza vasina chavabata. She Jesu vakati vasvika koedza vasina chavabata. Vana, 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 vana
Zambira mukungwa kweza wasina chawabata Watiti wa Zambira mukungwa kweza wasina chawabata Zinobaza pindura kapai patanga tichimbofunza kuti dzimbo munonyora sei mimi mazinzira mega zvakaomakani usiku weze kufirira saka chenjera kuti ukada kuita side step ka unogona kurasisa unozvigona kuzurasisa mira panzimbo gambo voshambira kubva paupa moshambira watsigiri wechirongwa vatereri mukati mezuva ranhasi nasitamboti sunray dibate vaimbi vanorova mutinhimira wezimbabwe asi zvisina manonzi maima gitari mukati zvine ngoma nehosho nemabhosvo saka mukati mezuva ranhasi ndinakoma richard mapfumo nechikwata chavanotungamira chinonzi vadzidzi vekutanga gospel choir Mugoma Richard, mungada kutiudza here kuti zvekuimba izvi makazvitanga rini? Mungabva mada zvakare here kutora mukana wekuti batiza ma challenges amuri kusangana nawo sechikwata semuimbi imimi. Zvekuimba ndakazvitanga ndichiri mudoko ndiri kuma grade 5. Ndichimba mukwae kuchikoro ndichimba tena. Kuchechiwo ndaingo imbawo kubva ndiri ku Sunday school ndaingo farirawo zvekuimba asi zvekuzoimba ndakutanga kutsikisawo dziyo dzangu ndakazotanga mugore ra 2006 ya matambudziko aripo ndingati dambudziko challenge yakanyanya kukura kudarika mamwe ma challenges ndiyo ye piracy yati shungurudza zvakanyanyisa zvekuti hatikwanisi kuti tinge tichitengesa matengesero ataifarwa kunge Mafaro chete promotions hawasi kumira waruda kuedza kubata wese anonzi muimbi muzimbabwe ndichimunza pachirongwa kuti vatsigiri vatereri vari kunze vanokwanisa kuzobatawo zvavo pamasaisa eintaneti kwese kwese kwamuri munge muchinzwawo nezviri kuitika muzimbabwe pamusoro pevaimbi vedu vanotirovera ngoma dzinodakadza chirongwa huchi pasina nyuchi neni wenyu Mafaro ndakabata muchina ndi DZ Studio South East of England mukati mezuva ranhasi ndiri ebrichini Papeti Bridge ndopa ndiri besi ndakumba ndokubatana na mukoma Richard Mapfumo ndopa waka besa ipapa posaka aiwa tese ndokwatiri kurova tiri nazi Right mukoma Richard inspiration mungade kutizivisa here kuti mimi ndianaka kuinspire hi kuti munge muzoita muimbi chimwe chatingada kuziva zvakare kune here amungade kutenda mukati muupenyu hwenyu kuti muzosvika pamuri ipapapa kakusimudzirai oro akangoramba achikuencourage kuti mukomana chipo chekuimba unenge uinacho iwe ramba wakadaro ya ndingangoti mwari ndo vakandikurudzira zvakanyanyisa kuti ndisvike pakuzotanga kuda kuimba ndichiita zvekutsikisa ndingangoti mugore ra 1999 ndichitanga kubva kumusha ndichinogara kuBulawayo ndakakwanisa kumboimbawo nechikwata chaive chiri pachechi pandainamatira chainzi Mupopoma Voices tikakwanisa kunotsikisawo album imwe chete yainzi Tora Zita Rake chikwata ichi chikazoparara zvacho isi tikazoparadzana asi mumwoyo mangu zvakaramba zvirimo mwari vachingotaura neni kuti ndofarwa kupfuurira mberi neushumiri ihwohwo nekutangisa zvinobatika zvakaita saizvozvo ndoda kunyanya kutenda zvikuru kuna mai vangu vakandibereka nekuti vakatidzidzisa kunamata mwari kunyange zvazvo takazorarama baba vedu vasisipo havana vakatirovedza nzira yakanaka yekufamba nayo ndo vakaita kuti ndirambe ndichida shoko ramwari kusvika ndizofunga kutanga kuimbawo ndichirumbidza mwari saka takava nenguva yakanaka izvo tichine nguva yakanaka tirikufamba munzira yakanaka saka ndinotenda mai vangu zvikuru Mavis Mareverwa pamwe chete nekereke Methodist yakandisimudzirawo chipo chamwari chiri mandiri yakagona kuchigamuchira kuzosvika pazuva ranhasi
ndirikuwa na rutsigiro rwakanyanyisa kubva ku kereke Methodist vafundisi vangu Reverend Chinara ndivakanganwi Reverend Mapfumo Reverend Marangwanda notenda nevakawanda chaizvo vanonditsigira pakuti basa ramwari rirambe richienda mberi. Zvichange zviri kuitika panapa ndichange ndiri kungonhonga apo nepapapo dzimbo kubva pamaalbhamu awo andinawo saka toda kuti tipinde pakambo kanonzi kanganwiro tinzwe nyaya yechekukanganwira iyi ndeyekukanganwirana here vanenge varegerera vatadzirana muchiregererana kana kuti zvakamira sei mukoma Richard Bindai tinzwe nekambo kanganwiro pasong kanganwira pamugoma Mafaro pane nyaya apa ndakaimba ndakatarisa upenyu hwangu inini ndingangoti mugore ra 2006 ndo gore randakakwanisa kupinda musvitsa tsvene ndichangobva mukupinda musvitsa tsvene muvengi akangoti vhiringidza tikasvikawo pakutsanzwisisana tikatombosvikawo pakuparadzana nemudiwa womwoyo wangu saka panguva ndakazokwanisa kubatsirwa namwari kuti ndikwanise kurangarira kuti apa ndatadza sezvakaitawo Dhavhidhi pane nguva dzaaizodzoka kuna mwari achita mwari ndatadza vachimudzosera panzvimbo yavo sandikati nguva yandanga ndiri pakuparadzana nemudiwa womwoyo wangu ndipo panguva yandakawana rwiyo rworwu sandikatorwuimba uri munamato wangu kuna mwari ndichibvuma kuti ndakatadza mwari ndikanganwirei ndikarangarirawo kuti zvichida mwari vadawo kuti vandishandise ndakamirirawo dzimwe hama dzakangofananawo neni ndosaka vandiregawo ndichimbopindawo pachinguva chakaita saichochi izvi ndakazozviona kuburikidza nenguva yakagamuchirika albhamu iyoyi kuti vanhu vazhinji vakakwanisa kundifonerawo vachitaura kuti hai apa tarangaridzwa apa tavakurudzwa apa maimbowo zvakanangana nesuwo chaizvo saka ndakanyanyotarisa upenyu hwangu ndikanamata kuna mwari kuti ndatadzira kunyange nechitsidzo changu saka ndinodawo kanganwiro kuti ndirarame mukururama kwenyu kanganwiro kanganwiro tipe kanganwiro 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 tipe kanganwiro baba Kanganwiro, moyo wakachadza baba, kanganwiro, moyo wakachadza baba, kanganwiro, moyo wakachadza baba, kanganwiro.